Muri yeZimbabwe muri rudadiso tadzoka zvakare kane nhau yatakambokupai yekwaChief Makuni munotondera mukomana uya kana tingati murume akafira pabus stop. Sawira ndokubva azoendesa cup kuguva after 3 days. Sawira uya ndokutanga kuchirwara kwaaifamba kwese achiudzwa kuti cup iyoyo ndo ine nyaya. Naizvozvo kanhasi uno nhau iri mudare raChief Makuni timbonzwa kuti inotongwawo sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikuendesei kuna mukoma Hitson Kaukonde vari kunzvimbo yaChief Makuni tinzwe kuti nhau iyi iri kufamba sei. Zita rangu ndi Hitson Kaukonde. Kusangana kwatiri kuita muchirongwa tiri mudare raChief Makuni kunyamanyanya umo mavanotongera kanyaya dzavo. Regai tikupei nyaya dzirimo muzuva ranhasi. Samazuva ese tinokukurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nyaya ine mwaka wakachirei kubva kutanga kwaikaita mushure mokunge ndabata basa rekusawira kumadzisawira yangu kwana Milishon. Chikaitika ndechekuti pane mukomana akafa mazuva tidarikei mashuro ainzi hazvine Milishon. Ndofunga inini ndakabata basa iroro rekusawira. Dambudziko parakatanga ndepekudai ndaitoenda hangu kumunda ndiine ngoro ndichienda kumunda. Ndasvika pamba pavo ndichokwadi pane mwana wavo ndingangoti ndiye mukomana mukuru asara ndobva ndimisa parodi ndinosavira nyaya iko ndikuti kumakuva kukanganwa kapu saka kuda kunzi kuendeswe kapu. Ndikati nini anje ndinobuda nenguva yacho purazi ndikumhanya kumunda tangotaurirana vangu chemanyonge anyway kapu ngaiti sezvayo ngaiuye ndiende nayo. Ndifungana ndine vamwe mina vangu wanga ndinayo neumwe mukomana anga aripo ipopo apo hatipanani. Ndobva tapinda kapu ichiuya yakauya nemudzimai womufi. Ndobva atambidza mukomana savira wangu sezvo ina ndikamira mungoro ndobva nditambidza kapu iyi. Ndabata kapu iyi ndobva hanzi shuwa takafamba. Ndobva tasvika panga pachifanira kuperera ngoro rodhi kuenda kumunda kwangu pamaradza nekuti kuenda kumunda kwangu iyi takuenda kunews. Ndobva ndasiya ngoro yangu yakamira ipapo ine munina wangu nomwe mukomana anga ipapo. Ndobva taenda kumakuva kwedu. Tasvika ikoko takaombera sevanhu munosvika kumakuva no tayane kapu kunzi yakasara kuiswa pati hatina zvimwe zvikawanda zvikataura ipapo. Ndobva tasiya kapu iyi ndobva ndadzoka ndakaparadzana nemumwe wangu ndibva ndapinda mungoro bva ndaenda kumunda uyu ndobva adzokawo kumwe. Zvadaro pakaita madays mashomanani ndobva ndaenda kuHarare. Ndaenda kuHarare ndingangoti ndopandikatanga kuona matambudziko. Ndasvika kuHarare ndofunga ndakarwara nemusoro kwenguva yakati rebei kusvika ndadzoka kumba. Ndadzoka kumba ndakadhonza zvinenge 3 to 4 weeks ndichirwara ndiri kumba. Nyaya iyi handina kuda kuitsvaga kuti chii panguva. Ndikangoti hameno kurwarawo sezvinei hanzvadzi yangu diki nekuona kurwara aifambawo achinzwa nyaya ndikubva anzwa nyaya iyi akayabva ndikuti
Imini munzi munekapu yamukaendesa uko. Ndikuona ndopakunzi kufamba kwandaita ndopakubvita dambudziko. Ndikamuzvira zvinhu zvemama akati kuti ndikadaro kuti inini tisawira chinganzi tapindira apa chii panangosiyawo zvikadaro. Tagara ndakatanga kurwara nemusana. Ndikasvika pastage yekuti ndaitofamba nokushinga mwedzi. Kukaya hanzvadzi yangu ikabva kubhinura ndakabata chikamu ichi. Chii chimboitika? Ndikati inini ndayamutaura asi andafamba ndichiibata. Asi nii matova chitukunza nyaya iyi wanzwawo nomwe munhu wakanzwa nawo kubvira. Ndikati anyway handina kuzvigamuchira panguva. Ndikangoti kurwara. Ndobva zvafamba zvadaro musana iwo uchingorwadza kusvika kwanyaya. Asi mamwe marwadzi engoyoma on and off. Kwaziya mumwe munhu andikagoni hamwe kundomanizi akatobvawo kukonjo. Chikati shamwari ndikuona pari basa raukabata uchinzi wewe ukamira sasawira. Unoona paita dambudziko kapu ikatakura kurema. Ndo pakatanga madivizheni kisana kuchuya hafu yefinoti apa ndishuwa iyi haingazi nyaya yekunyeka. Zvakatanga kundidyawo mwoyo tichingofamba tichidaro. Handina wandikaudza panguva. Asi mumba medu waviri watatu vangu vakuziva kuti shuwa pane zvikiitika. Ndofunga kurwara kwangu on and off. Mushure mokuti ndabva kuiga mufi uyu hapana kuita 2-3 days pane musi wandikamuona mumaso mangu. Saka pfungwa dzikangoti semunhu unenge wabvawo kuiga munhu anogona kungouyawo mumaziso asi haana chakataura. Kufamba zvidaro. Ndakazoti inini ndarwadziwa umwe musi. Aiwo wanga wakatonyanya siwa. Chwa anga kuseni zvangoita umwe zvaita zvinenge. Ndikasanganawo futi nawo amai wanditsanangudzira pane chikamu chandikabata pamundi. Munofanira kumubatsira. Imi makashanda basa rekusavira rero. Ndikati ndakinzi pane dambudziko. Ndikuona mucherechedzo chinhu chinonzi kapu chamukaendesa kumakuva. Kapu ikarema. Handipa ndikanyatso kuchigutsikana kuti iyi nyaya haizi kunyika. Chokwadi. Zvingodaro. Ndofunga ndakatanga kuchirwadza nemazino nemusoro. Musoro wacho ukatanga kurwadza. Ndatombodza nzima yangu ndoti inini nga ndisina mota mumusoro. Pane zvibitika. Pane chinhu chiri apa. Pakasingabati. Siwo ndingangoti ndaigona dai ndikatofa. Siwo. Ukachena. Ndikatsvaga munhu kuti anditakuine nemotobheki. Ine motobheki yangu ndatsvaga dhiraivha ndinasina kwaso dhiraivha. Pandaenda kuchipatara. Ndikasvika kuchipatara ndikarapwa zvishuwa but BP yangu yakashuta. Kusvika pa174. Manesi akamboti chii? Ndikati mukuru wati ndikatimbopa piritsi 1 ndipo musingadzike paBP. Hazvina kuchinja. Kusvika ndadzoka pamba. Hapana kugarika. Nekuti ndinovewa kwatuwedzera. Tobva tafa motobheki. Tobva tabuda. Chifamba. Ndasvikawo pamwe pandakasvika. Munhu achana kuona. Pandaenda pamba. Ndobva ndabata dada ndikabata ipapo. Ndobva hazvina kufanira kuti ndizoke kuda. Shuwa zvina zvinondira zvakanaka. Ndobva ndamachifamba. Ndasvika kwaSenzi. Pandikazobatsirwa. Kusvika nyama dzangu dziti zvadziri nhasi. Ndikwanise kutaura.
ndopandikazoka kumba pane munini wangu hapo kana kutuma mashidza pamivhod akanonoka kuuya ndobva ndazotuma mumwe nemotobheki nemwana wangu mukomana waenda kuona wapesana pamiri vanenge pamiri no ndonyaya irikitika panapa saka ndisiyasinzisa kuti totora matanho api munyaya takagara pasi tikaita no zvakanaka kuti tsvage vanoti yananisa tikatandiva chief kana chief tovapa nyaya watipoza ndoita sei nenyaya iyi kuti inini pane shungu dzangu dautande masaira yangu wadobvisa kapu yangu wandisunungu ndodari panapana akaendesa kapu ndo yakukonzeresa inini sakapa ibate weni chikaitika ndekuti hatikachengetedza tikasiya mukate nondiro kapu ikakanga munhu ndopatikaronga kuti munhu mukuru uyu haangasaye kapu ndopatikazoronga kuti kapu iyi inofanira kuiva ndokubva vabvunza adzimai kubvunza varoora vavo nai murume wako anga asinawo kapu here akanzai isusu kapu tinongoti ada atora yaanenge ada kutora saka ndokwavari kuti machike chindotipai chero kapu yamunongoona iende kuguva tipe saini ndopaakapinda muroora achitora kapu yacho yodhaka inini haina kuiona maziso mangu kubva yapiwa adzimai nomuroora wavo adzimai ndovanozopa achibva waenda nayo kapu kubva waenda pabudzi neuyo mwana wekutomana mutu wakaenda kurinda kapu inini ndiyo mazivo yandikuita nayo nditaurewo nhoroondo yakawanda handizvigoni pakuti ndingataurawo zvinhu zvandisingazivi kuti zvakadai zvakadai ndo vamwe vabi yangu ndo vangatogona kuitseketudza kwangopapira mazuva mangani sekuru wafa tikapu izienda kugonya kwanga kwaita mazuva 3 days 3 days vanhu vangu vatikaungana achiripo asavira zvekutaura ndizvo zve hongu kwanga kwapera mazuva anogona kuita days tikaenda asi mimi muchibva kumakuwa mungama matoziza kuti pataisa zvinhu kunoko pane chinhu chiri shoti mopedza 3 days mukatobva kuguwa mutoziva kuti pane chinhu chasara because chinhu chaimaifanira makaenda nacho musi wokuenda kusandura guwa racho zvaifanira kuita daro nyaya yakaitika munhu wega ega akanga akandoita akangobatikana zvinhu izvi zvikazotofungirwa tatowapumba kuti panhu paiva panosara mukate neunditi asi kapu hapana zvino kurega kudiriwo kapu somunhu mukuru akunga mwana mudiki topakatikati unofanira kuenda kapu kuenda kwayo kokoko panhari ndekwekuti kuzvifunga kwamakaita kuti pasiwa kapu handizivi kuti musi wabviwa kumakuwa here kana kuti kwanga kwatopera mazuva aiwa kwanga kwapera waidhei tabva kuguwa mabva kuguwa ndo patikazotaurirana kuti ko
popaye kugwa kuyo kunosara kusina chikafu ndiyo inoshota. Saka mamira yamai akanga azifunga ndiani kuzoziva kwenyu kuti kwakasara kusina kafu kwakawanika zuva ripi? Zuva rechipiri. Zvanga zvaita sei kuti muzozviziva? Apa tanga tatoona kutoti ko nengirike kuguwa kwe kunosara mukate kuti ndo zvikasara. Makazvionera kuguwa here? Kapi iri kupi? zvikaonekwa naani izvozvo kuti kwasara kapu nundiro ndiro nomukati? Adzimai vangu ndo vakatiyeukisa kuti uye uku hakuna kapu nundiro, inonengirike kapu hakuna, kunosara ndiro nei. Saka imimi munoti munhu angasaro asinawo chii asingaisiwo kapu. Aiwa, patiri kuenda nhari ndepekuti pazvakazikana pandirini ndiwo musi uri kuchengetedzwa mufi here uyu, kana kuti zvakatozozikana patova nemazuva adarika munhu awigwa? Aiwa, angavigiwa mazuva angapera mangani? Kwanga kwapera 2 days. Kwanga kwapera 2 days. Ndopavanondiudza adzimai kuti pakanosandurwa guwa hapana kutomboonekwa kuti hapana munhu akazifunga. Kani mambo yangu alifunga sei mimi? Ndikazoita mai ndikati nai masikana sokuti ndakatikurira kunai masikana pakaenda vanhu kuno kapu yakaenda ndikuona kapu dzangu dzese muno dzirimo kaina asikana hapana zvatiri kuziva be hapana zvatiri kuziva. Ndobva ndati kona asekuru atendukala pakaenda munhu pakaenda kapu asi kwatendo akati hapana zvandiri kuziva sokuti kutaura kwakati vanhu kuti mukati ndikandosumuka ndiita se ndositora mukati mundiro. Ndobva ndapasaira kuti ndichifungawo kapu haina kuita sei haina kuifunga. Saka ndikazofunga papa kuti vanhu munhu paakaenda mukati mundiro ko kapu asikana dzese dzimwe kapu dziripo dzirimo munhu. Ndopa vakati asikana isa hatina kuita sei hatina kuzifunga. Gogo ndikubatsirei zvamukutsaurira zvomukate nezvezvo hazvizvi zvenyu ndozvakanaka sei handadzi dzavo ana tete wavo ndivanoronga zvese izvozvo, imi mune muroorwa imomo zvokuti kapu haiko hamuma mazviri ende kuti muzvifunge zvazvise zvenyu. Unoona kana munhu afa vanomhanya popai kutsvaga mukate chichi ndovaridzodzinza. Imi mzaita mubatsira mimi hamuzivo. Imi mukazozviziva sei kuti makapu yangu yepanaya 1 2 3 4 5 ikoko hakuna nda kapu? Sekuti semunhu adzimai vacho vanga vaseko pano saka ndatifunga kuti pamwe wakazotora kapu yepo mumba mangu ndomafungira ngadikia. Amai zvazvinoitwa ndofunga hazvisi zvitsva izvi kuti zvinhu zvinogona kunge zvakatikanganwikei zvinokanganwika asi zvine mazuva azvinonzi zvaakuchinogadziriswa. Musi wokuti nhasi tarara mangwana tiri kunoona kuguwa kwedu kuti kwakanaka here kana zvakarangarirwa pasati padzokera ndopachinoenda ipapo. Kana zvakakanganikwa still pane imwe futi zuva ramuchada kubata basa rine chekuita nekuguwa ikokuya ndopanoenda futi chinhu ichocho. Chakazoenda sei pakati pasina nechiri kuitika apa? Ndikoenda on 2 panga nchida kubvunza ndepekuti imimi kuonawo kwenyu avava uhwere usawira waiwirirana here kana kuti ukava hwekufojera? Aiwa, hwedu kare nakare. Kuona kwenyu uhwere uhu huri kumunetsa muno uyu ndo kudzinza kwake here kana tango kunenedzereko nyaya yekapi? Ipo baba inene kuti nditsanangure kuti ndomuti uhwere hacho haanaho totora izvi zvaari kutsanangura kwatiri ndikuona kuti ndomuti uhwere haati haanaho kana kuti uhwere hwei hwekapu. Inini ndikuona muri pakati nepakati? Ndiri pakati nepakati kwese kwese uku zviri kundirambira uku zviri kurambira. Alright, saka apa semamiriri azvaita kudai suwa apa manja iye ari kuti kapu yokumba yemwana wenyu yanditambudza, saka panofambiswa sei ipapo? Inini kuda kuti ndikuzikana kuti kapu iyi mabhara
kutofamba kutofamba totofamba inini handiti nadza matauriro yaita mabyamo kuti akanza pakati inini hapana zvangaichiziva mazongoita zvokungobatirizo handimanzwa mukuona chinoitika ndechekuti chinhu panomubvunzo wambochema pamakurukota ari apa ukuti kuti munhu azofunga kuti kapu ikashota akatanga nopfungwa iyoyo ndiani ndokubva pawanika munhu akatanga nopfungwa ipi iyoyo awanika munhu anopfungwa iyoyo bva awanika munhu iyoyo haanei nochokuita nonyaya yemudziyo ipi iyoyo handiti 1 2 kosei kuti azofunga nyaya yekapu nhasi uno wora tomboti haya neinozvokuita nenyaya nhasi uno iyoyo yechizvasi zvisine inozvokuita nenyaya yekapu iye nhasi uno chinhu chisina basa chiyechi chakunzi chakutambudza chisahwira nokuti sinzi mukugara chema chema ukasahwira anobata honye anobata chese chinongonzi chinonetsa chese kana chinongonzi chinonetsa kumuvi chinonzi chinopiwani sahwira handi ndizvo kana chikatonzi ichi akalomba akapangana kuti ane zvinhu zvaainazvo chinopiwani sahwira saka uyu iyoyo nemabiyangu pakapu iri kunzi ikaitwa sei pakubatiwa tsanangudzo waisangana nadzo yainzi ikaitwa sei ikapu chete here kana kuti tiri kubvira kuti nokuti mufi ukambosanganidza naye kuuso hako iwe fair wabva kumufusira dheri ripi zuva rechi2 mungataura mese ukangomuona chete handiti then tapedza ndopa wakamuona right kapu iri kunzi kudii mukufamba mukubata watsanangudzo kwakaita iri kunzi ikaita sei ndoine madzidzisa nezvirwere zviripo zvirikutambudza zvikuzotambudza iweyo nditarisa uzvoizvo nemastage anga zviri nekutedzana kwazvikaita sorry ndoribatsira sekuwaya zvakanaka hozi uyo haana kutambidzwa newedzinza racho kapu ikabva apuhwa mukadzi kaperekwega kapu yomurume wako instead yekuti bambo aitonga nhamo idzi ndiani aenda kunasahwira kuti sita ane kapu yedu iyi atikakangamwa kuhama yedu patikapuhwa mukadzi nekupfirwa kaperekwega kapu yomurume wako ndikuona temzi isiwa mukutoona kutingeenda kunoeswa mutaka ishokari nyaya yekutoona kapu iyi aitaendeswe ikuku ikenge iyekenda kovhara wovhara mutenda uyu kuti arekekita sei ndida kuswera kumunzenga sei pakutiona kapu yenge isina basa sahira anogona kuendeswa kana anytime ukiendeswa kuisa kapu zvino kapu kana isina zvimwe zvinhu haina mbuzi zvino kapu yenge kuti uyu akuiti ive kutotora zvako zvinhu uchiyakovhara inini ndomhosva iri nouyu takuita seku savera uyu handina chitadza naye takadzidza tese ende ndipesi panoenda kwakare aitoda kuti tosvika kumba kwari ndosvika tonoda kusununga kuti ndimuige nekuti yanga ishamwari yangu best tatowirirana ndofunga mufamily mawa ndinoti uyu ndikakanganisana naye mukurikana kwangu asi chakundirwadza nhasi munhu dambudziko racho rakakubata nini ndakunge ndiri involved munyaya yako iwe ukatakura zvinhu zvokovhara iyi ndiyo kutaura yekuti ukatoenda kutakura chivhirigiro chokunzi aiva waakuvhara kuti ninzeke kumuka shamwari yangu chaichaiyo pamwoyo mbomira yamai unokuwaringa shamwari yangu chaichaiyo pamwoyo ndo yaakukwanisa kuti inini kuhwakuhwisa kwandofanira kunge ndichiita iye anofanira kutondibatsira asi akuita se akudai saka iyi nyaya iyi painongoperera ndipapa kufamba cheta ndopainongoperera nokuti tingaitaure asi kuitaura kwatiri kuita isisu tiringoona kuti pamuri mitombo yechifi nhari iri kundonge nyangwe iri kutsengewa asi iri kudonhera kupi kwamuri mimi chingonzi mimi kunyangwe mukazvibata kunyangwe zvisina kubatiwa asi nomashoko zvikunzi zvikudonhera kwani kwamuri saka kuzvinunura ndiko kwamambotaura kuyo kuti panoda kuita se kufambiwa mununure munhu uyu usawira unofa
unopera kana kusawira wawo kuda iwe uchanakidza iwo usawira unonakidza usawira ndochini chinonakidza nokuti usawira ndiye munhu anorerutsa ndima dzese kana munhu akatonza aita honye umu ndi anondojola honye idzodzo achizoya kuzonobata nhengi uchandimuna sawira noyachingobata kana huku kana chiri chaanenge ada pamwe inyaya yehonye dzanenge aita se achibata nje saka panyaya iripo ndeyokuti munofana kuti wanunura kuona kuti aiwa mabiyanga ndizvoba uhwere hwekwenyu shawo maakuti nyepera kuti tisu pano hazvi ari kumuka kana kuti tisu tikatsirika hazvi ndochite zvinomudikana pa kuti nemakutofamba pana zvizhinji zvatingade kuramba tichitsotokoza imimi amaiova musae kazhinji kacho pasiri penyu musapureti handimukona zvinokutora kwatikuita unowanza mashoko yangaitaurikataurikavo wamwe wanenge achitotaura ipopo wanenge kuti imi mulichi mulwaroi nekuti wanenge achinzi kosei kwemi mukazogadzidza kapu isinei neimimi kudzinza kwacho handimukona mai inenge chingoda waridziwa ine waitese waite wega rakasumba dedza kana wadojawega mwana wavo ubva wangoziva kuti wadojawega chi mwana wavo sekuti ipopo vanhu vacho vaiwe wachindititi kapu titida zvakati auya tida zvakati aiwa zvazooneka kakuti mimi kandimi mukakaambe ini ndini ndino mwanayo zvanga zvikindiremera kwai ndimi mukakasika kufunga kuti kapu yashota zvakamukuti handisi kuramba kana kupikisa asi pane nyaya yangu ndepokuti kufamba kana kureba ndiri kutanga kapunga ati kufamba kana kureba kapunga ibvisukumaku pane uchenjeri huripo pokuti kana tikafamba pane chatinobata nyaya takainzwa kakawanda asi kapunga itenge yabvisika inobvisa naniwo neveka nemimika chero zvataurwa kudare kana ndichibvisa ini ndobvisa kana uchibvisa iwo ngowabvisa asi kapunga idza aiwa kapu iyo ndo uchana unebvisa sawira wacho kuti mozva maita izvo wadzosera kapu yenyu kuti kapu yenyu yamukanditi nini nasi uno ndauya sawira uchireverera kuti sawira ndaya kunotora kapu iyi yanga ndaya kunosiya pakapa saka inokakutaura handina daka newe obva waibvisa obva wadzosera kupi kumusha kana ndazonzi futi ndoda zondiya kapu svinu wainanoita ndinoya nayo muchanga uchifamba sokureva kwakuti handiti denga ndo zvarikakudza kana denga rikakudza kudaro toita sokudaro imi muri anini ipi maita madziriro anei nyaya iripo ndeyekuti pakutonzi musuka ende pakapu yacho pakutonzi pakatorika dhaga saka tichizoti dhaga iri rakashanda kugadzira chii rikatowa dhaga nani nemukomana baba wanzi waitaura kuti mukomana ndiye akatora dhaga paguva baba akasuka mukomana upi mwana wavo ndio waiti akatora dhaga paguva musi wakaenda kapo savira wanga uripo kaya ndofunga nyaya iyi yataurika hama dzinodzi nemashoko ndiri munin'ina akazomboenda kumba kwavo apa ndofunga ane kutaudzana navo kwaakaita kutaudzana kwaakaita mangwana aipinda kuseni wachienda ndipo akataura nyaya yekuti kwavakatoenda nditonzi uyu mukomana wavakaenda naye uyu akatora dhaga wani achiudza savira kuti ndatora dhaga iri ida kunoshandisa soso inavana ndikuziva ndikaona dhaga ichiwanzi pane ndikaona ndikaenda nesavira wangu nina hapa ndipo pinto ngozi ya pinto tunaongea naye ndani maskati machina aisiku tuongo usiku sasa ndio ndinaye bana ndio mpindula ina jinza ndindi ngati ndinani uyu kana ngomvunza sabira wangu panyaya chiteti kayoyika angati tonunura kutaura nyaya yacho ngoza kutononoza kuburisa zvinhu zvatinge chida kuona pachino akutononoka bhozi nditofamba ndiri wani mubereki wangu ndinawo but handiwaoni wachifamba saka uyu kauyu mhosva ndikumupa ndeyekuti akutomndinonokera kunonoka kwakutoita kufamba kauchi ngatifambei kana chibuda kapu yobuda toona kuti pacheni uyo wobuda pasaidi toona kana tiri tega tega tikaita zvinhu zvobuda pacheni but taisai kuti sofa gore rakukwana
Anditika. Ini ndinikamisa nyanadzo. Ende nanhasi handisikumira kufamba. Otherwise pamwe mandi kufamba ndomukonzesa kuti uyaitese asangane mistake. Zviri kusevisa saoneke. Saka kuya kwaita uko. Ini ndinoipa kuti ndinogona kufara. Chikonzero toda kunyasa kuona pacheni zvisina mutuha mukati. Ini ndo zvandikushuwira kuti kana kuri kufamba ipapa yobuda kana ichibuda kapu tafamba. Yobuda kapu tafamba. Uchizoona zviri kuse pazvipe kapu pasi. Ndo zvandikuda kuti kuona. Kana pasina izvozvo atidhagari kuti rikajoriwa masikati mananasavira. Hai ndatiuya atipindura kuti ana chaakaona ina ndotora tage. Tichazivi manje kuti baba wacho pawaitira kuti uyu akatora dhaga achindikuzainisa uyu. Wakanga wazviwana papi nekuti inini anogona kuti makatorawo ndisinoita sei hangu. Ndisina kwandini pfungwa dzangu ndandipoda kuti mhanye ndi kumunda. Ndandasiya mombe dziri parodhi nenguva. Akakuudzani kuti dhara rakatorwa ndiani? Inini. Dhara rakatorwa. Nani? Inini manzwiro yandikaita kuti tsanangurike akasvika uyu munin'ina acho usiku uri musuwo ochina kumanheru tikatoita mutengo wokupupudza naye tikatopupudza naye achindimudza kuti mukaona sahi rako zvaari kuita tikati inini handidi saka ndikazobuda ndikakweshana panze ndikati inini uko kuona uyu wauri kuti haazi kukwanisa mari mwezuro indeno akanga atokwidza mweya ndikati manje inini tiende poi uyu mukoma wako nomwana wangu ndo vanoenda kuguwa kuita sei kodira kapu yauri kutaura ndokubva taenda tosvika kuyo kubva taona uyu akataura kunani kuno munin'ina wacho uyo mwana wanguyo zvakanzi iwewe mukoma ako patikaenda ndikaenda naye nokapu tichidira kapu tapedza kudira kapu ndikanokora dhaga ndanokora dhaga ndikamuudza kuti waona sahira dhaga randanokora idikaidi kubva kuaita mukoma pandidzinga kuti kubva kuharare kusvikapo pasiteshi kopfira pasiteshi saka ndiri kuda kuti ndiite sei ndifambe nodhaga ndikaona munhu anogona kundigadzirira ndibaba wadiita kunditashura ndinomba mai ndiri kuda kuti mukoma aparadze sokuti zviri kuita sei zviri kundidziva vachitaura iye mukomana wangu achitaurira munin'ina acho sekimewadiboba yashuwa sekutsanangura kurika nharawa ndo nyaya yakatoitika ndakatoenda shomoko ndakatoita sekutaura kwaari kuiteko ndakati anohande tinoona chi munoona saviro muchandika haiko pasara vako ini handiendi kwandingatoenda nini ndiuku kune mwana wangu kuchechi kwaari kuti nenyaya yekuti ndiye akaenda namukoma wako ndakazvisirei isinyaya handeikupi handeikoko pani shuwa tikabva taenda bvatanosvika pachechi paipa awakabva unoshedzochi mwana wavo akabva auya nyaya tikataura anosha nyaya iripo ndio kamiriro kakati isusu kuona unosvika nguva dzinedzi hapana munhu ataara ndo nyaya irikitika kupi zvanzi anoyoona shuwa patakaenda nekapu isusu takaenda nekapu mukoma wako akatosiya kapu inini ndakazototorawochi ibvu ipapo ndichida kutofambawo naro ndigadzise munamato yangu saka nyaya yatochiita ndeyekuti iwewe nefemili yako mangwana ngatisanganire tasangana mangwana totaura nyaya ipi nyaya iyi futi hauna kuzivawo kuti nyaya yanga yatoya kupi yatoya kunoko kudhara namazvo mangwana makusena acho baba wacho ndarakasungwa ndopakasvika kuko vachidakidza kuda kunzwisisa kuti nyaya yandaitaura inini yaiwe iri iyo here kana kuti haisi chandakakwanisa kuabvunza ndakangoti hanharini handina chandokwanisa kuti ndidzokorore kuti nditaure kana pane chandakashotesa kana kukanganisa pakutaura pandakaita zvadzaiwa chaukakanganisa hapana ndokubva tangu kudzokorora futi shoko ndaitaura mwana wavo kuti
kana iye mwana wangu akatotorodhaka papi ipapo achitodaiwe achisiyo kapu yachitorodhaka inini ndakazoenda kunoona mukuru kwakumapfiripfiri nomukoma ko pakatorwa dhaka makazvionawo here kanzaa zvikutorwa kuti dhaka ndozviona dhaka kuti pamwe akatotora ndisina kuzviona ndatanondonyachi kamiriro kakaita zvinzana kutorwa kwedhaka ndakukuona ndo nyaya kamiriro kakaita ikutaurwa zvazvinoita ndingarambe ndichitenderera muno ndo chinhu chokutanga chokuti togona kurova itsananguro musati maenda kwamunogenda munozoenda kwamunogenda kubva tsananguro tingetoita sei tinobvunza denga tikaribvunza tingangotongi tisina denga ukatonga usina denga zvinofamba hazviite asi nyaya iri kuda kuti dhaga katohwa asi kuti tichibuda manje bozi kunokwako dhaga kumakuwa imhosva pamambo ndozvamakutya ipapa kuti kudhaga rikazonokuwa iri rinokorevei mari patizvotongoti haiwa hazvinei basa asi dhaga rikatohwa asi zvese izvozvo manje zvichabuda pakufamba kuchenda chi vanhu vavo vakadai sei vakadai handimanzwa munin'ina wemufi kuti ari kuti haiwa sahwira akaitita sei akutononoka sahwira nauyu panoka kuzivana kamukarukitirana sahwira kuziva kwavo pari kuita namafambiro ari kuita chi soledzodzi sahwira nouyu uyu mukomana mudika mukumbozvona ndo zviripo saka akasumba injenywi mapiwa chitunha kumaoko kuti chitunha ichi ndimi muchaziva kuti muchachifuchira sei manzwa chitunha chamukafuchira chechipenyu hachina kunge chikukeba nacho maoko saka chada kufushirwa kuti panyowani kuti chinatso kuzorora saka yasalira kwamuri hatingarambe tichitendererekisa dzimwe yasalira kwamuri kuti mimi ndimi muchaona kuti muchazvifambisa sei kuti zvinhu zvichene mwana wenyu mashoko yataura mayanzwaka ari kutotaura ipopaya ari kutoti niniwo titolioguwa saka haitingi tinongomirira kuti muzomirira kuya kwachangamira apa wazopedzisa kuti kufamba ndirini asi pamuchimirira changamira kuya kwavo munenge muchitopurana kuti kupi kwamungatoti tsorosoro mazuva ano kwachipa wari kubata unodenga wawandisa ende wari kutsanangura wari hawasi kupotsa ukasangana nochaichaiwo dziri kumhara pawari hawasi kuita sei hawasi kupotsa nofunga nevayo tingati hatingaendi kure nditambiza ndichienda kuguva ndichiona ndakatambira zvirungi zvewematambi asi ndaiti ndozvachinongoita makoresi kuti ukatambira inoenda kuisawo kuguva sesaira zvino handichazoona muti ndakutambudzika nazvo ndakasungwa kuti ndingaipindura asi kuipindura kwangu ndokuti ndinoda kuti tipoto aiwa zvese zvinondoita manji uyu nomwana wavo akaenda kuguwa ari kunge kuguwa ipo akaenda kuguwa akasvika akanokora ivhu ari mwana wavo iwo akasungwa unokora ivhu kuti aona ivhu ishamwari sahira ndatorera kuti ndikuda kufamba naro zvino tiri kubvunzwa umwana munhange aiwa zvisindizvo zvina kutora vaivhi ivhu ndikangosvika neiyeyu sahira iyo indikamira tore sahira bati kapi yake inini ndodzokera kwanenge tiri kubva tadzoka pambudzi iye achienda kumba kwake ndidzokawo kumba kuti ndizvinokurawo ivhu zvingazvinokurawo sei aiwa ndiyoyo zvine atoti iwe sahira uri kutononoka tikuda kufamba kuti tigadzirise nyaya dzese idzodzo kana hainofereketi ikaita izvozvo naimishawa ndakuda kubvunza ini mishawa pamukaona ivhu rinokohapa mukaona ivhu richinokoha richiti ndobuya ndochii inini kunokohwa kweivhu kunokohana kuzvona
asi kuti ndizoziva kuti pakanokuwa ini wababa wacho kutaura kuti mwanangu paakati ndakupakaita anokola ini akuti akatokuuza iwe ndataina manje ndizvo ndikuziva pamene saka mimi chiri kunyanya kukudzimba chaicho chii ndingangoti pakutanga ndairwadziwa musoro wairwadza zvokuti ndakapedza mudzi wese panditanga ndirwara ndopesana kuti ndifamba mutauni ndiri mudzimai wangu ndagara pasi ndifamba pasi ndirakumba ndikatombogara things ndobva ndazoita zvakanaka zvakuti aike mazuva mashomani ndikanditanga kuhwanisana sanokandibata zvemwedzi kusvika pakufamba netsvimbo ndofunga unenge uchingofonerawo wana nzadzi dzangu dzisipo anondosvikuitika ndinenge achiita zvakanaka vanhu vaifamba vane zvavanonzwa ukandiudza pane nyaya tiri kunzi yakadai pane kapu yamudzi makaendesa kapu iyi yakamira zvakatinakira kune kurekenderwa kwakaitwa kapu iyo ndo yakudzidza masamudzi yake pakutanga ndaingozvitora kuti hazvisizvo moa ndichingoti apo napo ndichirwadziwa zvichingopera zvichingodai ndakazotanga kurwadziwa nemusoro nemazino nekuti mazuva apera nekuti zvinhu zvapera zvasina tombonoita zvakanaka chikamunyo chikasvika kupera ndikubatsirwa kungoma ndikaita ndikazinyatsobata nyaya yekuti ashuwa nyaya ine chokwadi nekuti inini wacho ndine mukawanda mandikafamba ndichinzwa kozoti ndine hanzvadzi yangu ikubhedura inogara kubhedura nyaya yakainzwa akatokura bhazi achiekunovakandiudza ndo nyaya iyi pane mutunzi makashandiswa sasawira kapu iyi ine kurema kwainanga zvokuti nyaya yekapu iri kungotaurika saka ndikatoona kuti ichi chokwadi nokuzvinzwa kwandikaita inini muridzi wazvo ndakabva ndadzidzikana kuti zvishura nyaya yechokwadi kuti ndoita sei ndoenda rekunoona zaiva ndimuudze nyaya iyi nehasha dzandinadzo nezvandaifunga ndikati zvigoni pandikati no rigai ndoita sei nenyaya iyi ndizisiya nyaya yangu kuno ndichedzile matsawira titaure nawo tiyanane nekuti zvitiko zvaakiitika pandiri kuudzira pabasa vakandituma hazvangijekera akasumba nyaya iyo munochokwadi here kuti maitumira kapu kuti mudzorere kapu uku ine chokwadi kuti ndaitumira kuti iri kudiwa nomuridzi wayo matumiro yakaitwa kapu ndokudai patikachengetedza munhu kapi hakuna kusiiwa kapi saka adzimai ndopavanonditi ini kuyo hakuna kusiiwa chikapu saka kunofanira kuiswawo kapu hapangangogara panodai pasina kapu kunga mwana mudiki kata kapu kana iripo handiti adzimai vacho varipo here mavabvunza kuti havana here kapu yacho saka adzimai ndopavanobvunza adzimai vacho ndonza isisi havana kapu yavo chaiyo chaiyo sisi tinongoti adayo yaanenge adayo otora yaanenge adayo otora saka regai ndichikupai iyi iendesi adzimai ndopavanozotambidzwa nemuroora vavo adzimai ndovobva vazotambidzawo kapu kubva yaenda vachitorana nomukomana wangu yobva vaenda koinda kapu
isusu tichiti ibuya tisingazivi kuti zvichazosvika pamudani. Saka kapu imimi maonere nyumo kuti hapana chamukaita pakapu. Inini maonero yangu chaiza iyo. Inini pachangu panapa. Kupika pamberi paMwari kudai. Hapana chandiri kumbozivawo kuti kapu iyi pakadii kwanga kuti inini ndini ndikaishanda kapu iyoyo kuti iende kuita mabasa iyoyo. Kureva kuti ndikazotosanduka usiku ndichipinda kubata-bata dzimba nendike kapu dzomuroorayo. Vanhu vasingazvizivi. Manje zvatinoita vantu zvokuti mutemo wedu ndewokuti kana pano ushereketwa uchinzi kungashereketwa kuno munotipawo mombe yedu pano ushereketwa ukunzi ikaitwa ushereketwa mutotipawo mombe yedu mundasati kuti nini vana vanoberekwa muno ndowano hapana wandinoti uyu hasi wangu asi ndikazoona pano ushereketwa nenge ndakuona kuti wakushereketa seta mwana wangu wabereka mwana uchitiri kubereka mwana nhasi mwana iyeye wakuzomutora kumushupa futi iwewe unenge wakula so zera renyu akasungwa makula wakuda kusala umwe munhu anobata nzvimbo yaakasungwa zvino kana maakuita basa rokudya vana munozosara munozosvika papo mulipo vanozokuchengetai ndiani hapana. Saka kana mafamba taona zvinenge zvaoneka mazofunga kuti tinokutaurirai tichitichi kuti munoda kufamba kuona kuti ishuwa here kana kuti haisi ishuwa. Kana mimiwo vanengiriko mutiwo jera muti pamwe ndozvokunyepa munenge makuzobhadharawo kunyepa kwenyu nokuti hapana anenge ari kuti uyu ane chokwadi asi ndiri kuona pane chokwadi handisi kuona kuti hapana chokwadi pane chokwadi pane munhu hapana anobvuma uroyi kuti ine ndimuro munhu wese anohwanda pauroyi. Saka panyaya yenyu taakumirira kuenda kwamunoita kara mazodzoka ndokwatinenge taakuziva kutumbowo ndomo asi munoenda makafanira makaziva makachenjera kuti muri kuenda kuno vanhu vanoziva here vanoona here ende munofanira kuenda mukananga kun'anga kumaprofita vanhu vaviri mukaenda kunhu kumwe chete kumwe kusaiti munobva. Saka nyaya yenyu takumirira kudzoka kwamunenge maita muri vaviri anhari nashamhu kuti kana madzoka tozoziva kuti asi tinokupai wedu anenge achida kuunzwa kuti tsvikise pasina wamunozokakavadzana naye kuti aiwa tinoti zvakati aiwa tinoti zvakati. Asi pane nyaya yangu ndovekudai hongu kufamba tingafana asi panyaya yekapa haifanira ngetangira kufamba kapa handi panyaya yekapa yaitangira bviswa kumakuva ikabviswa ichiri kumakuva ndikuti ngaibviswe tigone kufamba. muri kuti mimi kapu iyoyo ngaibvisiwe kana muisina kubviswa mubati chinhu tibate chinhu anobvisa ndiani unoenda kubvisa ndiani ukara wabvisa iyo yanga ikarerewa kudhara haine zvainotaura aiwa ndatikara wabvisa iyo yanga ikarerewa kudhara kana ukaibvisa uchiisa pasaidi hapana zvazvinoreva. handisikiisa pasaidi inodzoka mumba kwaitavo inodzoka mumba kwaikavo ane chizouyawo youyawo nemuntu sisiwa ndikashandisa kufamba hono tinofamba asi tichinge tafamba nekuda kuti kapu iyi yakaiswa pagwa yakarererwa zvayakarererwa kurova kuti fesi yeuyu akapedzisira kunosvika pagwa achibata ndo inenge iri kutenderera kumufi. Saka kana tikafamba anokwanisa kubatwa rupi iyeyo akanosiya kapu. amai zvamukutaura zvekumuzira asi kana pano n'anga inoona chaizvo chaizvo hazvina zvazvinoreva hazvina zvazvinoreva kana uyu fesi yake ikaenda kwatikiwa ipapo
kuunya kutora ivhu achikwatika aone kuye sawira wacho sawira chinobatira pa ndakasingazivi kuti sawira ndo basa iye kuona kuti paakaita kupedzisira kumutsika paguwa akanosvika kumupedzisa mudzonga yanga yasara hazvishande chinhu izvozvo ichi kutaura kuti uyu zvaataura kuti iye nofunga ambotaura paya tikati unena unobvisa ndisawira hapana chaanotyara anenge naunobvisa kapi yekuti sawira ndadzoka kapi iye andikaya kunozosiya panapa iye yamutsa muromo iyi rega ndimboti tsoro tizoona kana zvagadzirika ndichadzoka ndichidzotsera chi kapu yako because we haana chaambotadza kuita kana akati ndiena unodzotsera futi anakona unodzotsera asi anenge achifambisa nogwara rikaita sei rakanaka anenge rabvenikiwa saka hapana chinombodzi uyo anoenda kunobatiwa akabatiwa akauka denga iwo wacho ngoni dzachadzipa tingaoneke tiine kubata sawira kuti ndiyo adoja munhu kuna ngoni dzikadaro pamusoro chenoni sekutaura kwamukuita chokwadi vakabvisa kana kapiyo kana ikatofambwa varipo iripo apo makuwa ipapo hapana chinombonzi anobuda fesi yake kubuda kwefesi yake Savira ndonge akaita joint venture neisisu Savira yacho pakudya munhu kana asina kunge ari mukati menyaya yotekadya tega isisu chake kungoendesa iri kapu because kapu tinenge takutotaura kuti kapu iyo yakaenda kunokudibira uyu mwana wedu kuti asati mukire isisu saka hana chaanowana Savira ipapo. Munoziva kana tichienderesa zvinhu kumakuwa tinoendesa vanitatu atiendesi kaviri toendesa kamwe chete asi kana munhu aakutokumbira anenge aakutokumbira kubva kumusha kuti inini handakaendesiwa handina chinhu chokushandisa achikumbira kana kuudza Savira handina chinhu chandi kuti Savira uzoya kotaura kuti ndo nyaya yandiri kumva kana mwana wenyu saka wariwo kufamba uzofamba kuti ndizverekadadisindiri zvino apa pakainziwa kapu hapana kukwatikiwa kapu panoenda vanhu munoisa kapu kare kare vaisa mukombe nogatera chemunoiswa pamusoro kuti musi wamunenge mozoya kumutoso munofanira kurisuka mozogadzira moona kuti munoita sei muzoridzorera ipapo. Zvino apa tikuona unge panga pano chikirimiti changa chichindoitika kuti inozopera mazuva 3-4 ako ndichienda nokwatika chinhu ichi noudzenga woho wowanawo mazuva ano kuti ainde nenda kukwatika haifanira kunge achiti aiwa inini hachakwanisa kukwatika nokuti ndikapedza zvangu kudhara saka isisu taakunda kunobva kuno vanogona vanoona wacho uzouya uzotitaurira kuti zvatikaona ndozvizvi nokuti hazvina kwazvikarerekera kuti zvikarerekera pakati kwanakasukwa kuchaita dambudziko kweivo Savira wacho kuchaita dambudziko hapana kunenge usina dambudziko kana uyo anga akaenda achireverera panoita dambudziko kana akareverera achitinengirika asi uyu nomunhu nyakupfapa vaidanana zvokudanana Savira inini kana ndafa unozofanira kuti unditi zvakati uyo achitiwo Savira inini kana ndafa unofanira unditi zvakati akatanga akatanga akanda Savira kuita zvinhu zvinenge zvichiitika izvi hazvina problem asi chinokudzimba ndechokuti tiri kuzotadza kuziva chivanhu chedu tichishandisa chirungu tikutadza kuziva chivanhu chedu tichishandisa chirungu kare taiviga mawigiri taiviga mawigiri akanaka izvino hatichagona kuiga mawigiri akanaka taisatonera munhu anoenda kugara uko habatiwi neivhu habatiwi nechii izvino taakisa bhokisi pabhokisi pamusoro pobhokisi ndopanoenda ivhu munhu asvika kutsitsiwa neivhu handi guva radirika radirika iye munhu ari kuenda kubonyiwa neivhu kare kwangosina munhu anobonyiwa neivhu hakuna munhu anosvikiwa neivhu anenge ari fresh kana kuti mukatozofukunura munomuona ari maitire anoita mazuva ano mukafukunura munoona aora nobhokisi irori nokuti rinenge richikatotsitsiwa pamusoro pacho zvino nonzo ayo achirungu titorei mabhokisi ndeya chaiyo chaiyo anoenda ari simatiwo saka hazvine takumirira kuenda kwavo nokudzoka kwavo.
mzuzu wangu uri pakuti apa kutora kwekapu apa akatora nenzira nziti vakashandisa wakashandirawo pakutanga edu akaenda sokuenda pavakaita kana kuti uyu Sabira anomukana kuti aende kuora ari ega kapu handiwo walipo wose saka angaende kutora ari oga kana kuti anoenda kutora nevanhuwo wachiona kuti atora akutoza kweno kapu angaende kutora oga kana aenda kutora oga pamwe ano mashiripiti yake arikenda ke murokwana kasunga imwe ndosanga anabvunza hangu yari murokwana kasunga ere ojeka saka imekuona kwenyanga ende kutora kunoti kuguwa kunonzi ungeenda kuguwa kunoenda nomunhu anani kunongeenda noprotoko inongeigara ichienda kuguwayo mwacho ndandangobvunzira kuti kwechokumberi kabvakutaakita zvezve wobva ati kuna zvakadaro kuno zvimwe zvinge zviri ovhyasi mune maunonotsamu ye kana akada kuti wachibva kuno kuti andakenda nomupurisa wacho kuno kuona kuti vari kutora noiko kwana kwana kasimba unoda kutora wose wachiona kuti atorera panenge saka imi mukamboona kuguwa kunosvikira nomutoha ari yega kuti kusvika kana imi muri mega muchiti kuda kuita kuguwa munoenda muri mega imi bvunza aiwa just angobvunzawo kuti mutomubvunze nyamabvunza kuti nongoti sezvichida kuti wakuguwa munoenda kuti hazvidaro saka uyai apa isisi munozosaina mabhako munyora mafomu ekuti toda kufamba isina kuzonzi ataudzana mambo kuti famba ndiyo nhau yanga iri mudariro tongaitinzwe tingati chii chakaitika kukapu kana kuti ndisahwira wake akuomesa musoro ndisingazive pamwe haana kubhadharwa kwake panguva yerufu asi maonero atiri kuita nderekuti pane ubatwa hwakaitika. Naizvozvo regai tigonzwa kuti zvichanofamba sei. Vakumbonobvunzira kumaprofita nekuchivanhu kuti vanzwe kuti chii chakaitika kukapu iyo. Irangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa, asi musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe